Guys, sei dzakuma 11 dzeusiku tatichenge tachaisa basa bhoza tiri kumashure nering beam yedu katatozoperekedza baba Ruva setimu kuya pamba pavo saka izvi zviri kuma 11 asi Thursday so that mangwana vanoswerawo vachibata pamwe chete nanasekuru andita tikapromisa paya kuti tovaunza saka nhayo prato zvinokusvisai after tapedza basa. Avigirani Mai Ruva ane flu Mai Ruva for the people vari pano izvi tedziri pano mangwana chimba nemi nyaradzo zvikanziko zva mangwana vanonzi sekuru bheni ava uchimhurusana inavo avo Mai Ruva makati zvenyu ndindo sekuru bheni ndosenza navo Baba Ruva mucelebration wedu kubasa chokwadi Mai Ruva vamwe vacho vanonzi mukoma vanonzi baba farai vari paserapo vanofara zvokutamba vakabata kamera vanonzi jambirida vachava mapabheke sisi ndinotobatsira Baba Ruva kuti vanga vachitenga tumwe tunhu maybe tichadya mangwana kunyangwa pamwe vachasvika ndizivi saka umu Mai Ruva mune zvingwa mune mabhiza ari mutouti vanhu vachitorawo muchiviga zvimwe muchitapudza motoregwa zvose oi Mai Ruva paya maiti sekuru vanoda fulawa mukuru uya uchabva Harare tichagozobatana futi touya tokubatsirai panhau yechikafu saka zvimwe ndiri kubatsirawo because mari yaBaba Ruva isokwani saka pamwe tichazoya nemakebheji nemamwe madomasi uye nekuti pamwe musi wacho vanhu vagozodei nekuti hakuna munhu ari kukubatsira saka muchatovabatsira hakuna togobatsira tichataura namaikira kuti tigohwa kuti mari yavari kuda imari ndakambenge ndahwa kuti vati hanzi ndoda $30 saka toda kuti tikambota nasabhuku tikati sabhuku ndizvo here vakatoshamisikawo kuti 30 yakawandisa zvisizvo eri neiyo mangwa ndambofonera pane mumwe ndambofonera kutekera unoti mose zvegivi zvamuka wavigirwa masiwiti witi kwete zvako wega zvoungasahwa mudumbu saka Baba Ruva tombovasiya pamwe vanozotozoti vatevere musi weMonday kana kuti ndozosangana navo mumasvingo musi weTuesday tichaona kuti plus toda kuti vamboperekedza Mai Ruva kuinda kuchipatara namemo saka ava uyu ndiamo ari apapo nhasi ava vanonzi baba farai ava vari mutimu yedu futi then uyu chiuya kusaidi ndikutaridzewo ava mukoma jani
hayi ndinotenda zvikuru chaizvo zvinhu zvamunoita muzvikuru handiti ndifadza zvikuru chaizvo ndakasungunuka atomira naye mugomana kusvika pekupedzisira hayi amen amen nemiwo mosununga moryavo ndingagokona sei maiti moda fulawa nemechisa zvauya mangwana teti pano nemi muswe mugora teti pano nemi zvakanaka kusvika zvapera zvaita kuti tsvai amen kangubatana muzvikuru amen ndozvitenda zvikuru handiti murume wauya zvo sora mangwana tinavo zvakare. Thank you nesapoti yenyu vanhu vese eda kutenda netimu yedu iri kuvaka kwaSerima kuti vazvipira kuti basa rimbosara tiperekedze Baba Ruva mangwana tetinavo zvakare uye nemusi wemugovera tinge takamira navo Baba Ruva nekuti ipart of our team. Mumwe wedu tikasamira navo hakuna mumwe munomira naye. Ine meri baba changu ichokwadi ichocho sisavo hapana mumwe anokwanisa kumira navo. Saka musi wemugovera ito takatokanzela kuti hakuna basa kuitwa so that tinge tiri pano naBaba Ruva ava. Baba Ruva takusiyai. Hai ichiri kufara nefamba kataita ndichisiwawo pano pane nyaradzo ndotendawo nana sisters nana sisi vana batanya vamwe vedu ava handi kutenda ndovatiperekedza kusesedza kusvika tasvika pano kuti mutambo uyu ufambe upfuure mune zvakanaka. Ruva tinenge tiri pano tichibhosta takawa kuti musi wa10 mangwana ndo musi wa10 tikaisuse timu yenyu chauya tichibata tiri pano imba nemi chinyaradzana nemi. Ichokwadi ichocho sisero tichange tiri pano ende tichange tichivaradzana navo nenguva yatakawanirwa nanyasha Mwari wedu nekuti ndiMwari vakaronga kudaro hatingakwanisi kuzvijaja isusu asi isusu tichauya tozobata neumwe wedu anonzi Baba Ruva tiri pamwe chete seboka sekushanda kwedu kwese sisi shero ende nekudzidzisa kwamakatiita kuti tibatane ndo kwatiri kuda kuita pazuva ramangwana chaita kuti tidzokere nayo kuti mangwana kune zvoda kuti zvinge zvichigadzirwa nekuongorogwa. Saka ndo chatichiita tombosora tikazorora kuti tigozowanawo energy yekuti tinge chimboimbaimbai navo tozozorora tokondinya musi weSaturday. Saka Baba Ruva tinawo mangwana ndichadzoka zvakare pamwe nechikafu kuti pamwe mangwana achoni vanhu vawane zvekudyawo zvemangwana handiti. Saka even tikada kuti mari yaBaba Ruva inge ichita zvinhu izvi mari yaBaba Ruva inowana ishoma kuti achokwadi vangufunga kuti Baba Ruva ari kuwana mamiliyoni handizvo. Saka ini ndikutochipa ini nezvimwewo zvandikukwanisa kuti ndinge ndichibatsiridza kuti zvinhu zviinde mberi. Munhu unoshanda zvakanaka nevamwe havana bongozozo toda kuti tinge tichibatana navo pamwe chete zvipfuure totanga zvimwe zvitsva. Ine mere ichocho saka ndizvo zvobabai andatina zvinhu zvikuru izvomunoita izvi parudo rwaMwari nharaunda yezvokuti munorirani musaendera musatokana apo kana makanganisa nadzorana kuita budi zikuisa mwangoendeki tidzokera kudiviri maona mani asakandisandotina zvikuru takuinda dzakumadhiko rufu izvozvi dzeusiku hapana kuita muzukuru mangoti muzukuru unofarira kufamba usiku ndiziva orit tokubatai mangwana zvakanaka muzukuru orit.